Shua hakuna limezuia rakanaka nina kunashi moyo wangu unarashakwa utabangu useiro ranaka radesua andishamba iewaka ezizisa olingane uteura ranaka radesua andishamba zanakati tenderano inonesu akunashe naisatse indayamo neriyona inoina ranaka rajesua anisamba iewaka izizisa olingane uteura ranaka rajesua andishamba liberasa guru diri wake uri wangu wakanishi wanerudo dikakuteelaini ranaka radesua andishamba iewaka izizisa olingane uteura ranaka radesua andishamba moyo wangu zona za moyo wangu zakatsanganiswa hakuna
Hallelujah. How are you, my fellow brethren? Makadi Wanawamari, welcome. I'm broadcasting live on YouTube and I'm broadcasting live on TikTok. I'm not live on Facebook today. Sorry, Facebook friends. I know they are waiting and say, today is Thursday. Where is the evangelist? Please send the word around. If you want to watch the evangelist, please come to YouTube, come to TikTok. We are live on TikTok. And those who are watching on Facebook, if you want to interact with me, go find me on TikTok and come and join me in this discussion, in this talk. Please, if you are on YouTube and you want to be live with me, you can request to go live with me on YouTube. That's possible. You can request. And you can also request to join me on TikTok. Please come along to TikTok. You will always find me as EvangMangwende, or look for God Wills It on TikTok. EvangMangwende or God Wills It on TikTok. And come, let us share the word. Let us come together and inspire other people. My purpose all the time, when I go live, when I'm doing a live, when you see me going, yo, what's up, TikTokers? I am trying to inspire someone. Because, tell you what, I know, and this is from everyday experience, that in this world, everybody, regardless of whether they are billionaires or they are street homeless with nothing, as poor as a church mouse, the world is suffering. Right now, as we are talking, there is someone who is praying kuti dai Mwari mangopindurawo munamato wangu, dai Mwari mangondinzwawo ndakwanisa kuti ndingowana pekuisa musoro nhasi. Pane Mwari kutonamata izvozvo kungoti Mwari dai mangondipawo just another day to see my children. Mwari kungoti dai Mwari mangondiwanisawo mukana wekungoti ndingoiwana rimwe zuva pada ndingatendeuka ndikabhabhatidzwa. Kune mumwe ari right now who is breathing their last. Yes, some people might think having money is all you need. But the honest truth, my dear brothers and my dear sisters, is money is never an answer or solution to your problems or to humanity's problems. Money is never the answer. The problem with money is that it invites more problems. It invites more problems to you, your family, your neighborhood,
and many others. Hakuna kwawakambonzwa kuchinzi kwakapazwa bhengi rakavharwa rakabroka risina mari. Hakuna bhengi rinopazwa rakabroka. Hakuna matsotsi anopaza pamusha wachida kuenda kungonopinda chete kungonogara mumba imomo. Pane something chinenge chirimo chavari kutsvaga, and usually it is wealth. And wealth, the problem with it is mankind will never say, I have got enough and that is all I want. The more you have, the more you want to acquire. Mukatarisa vanhu vakatanga nekuenda kumwedzi. Vanhu vakatanga nekuenda kumwedzi wawaiona varozvi wakati uyu mwedzi uyu tauona wakanaka chaizvo, tinoda kuti uite ndiro yamambo. Vakatanga kuvaka rusvingo rwekuenda kumwedzi vakakoromoka. But ngatisei varozvi parutivi titaure nezve mankind kuti Russia, when they started the journey to go to the moon and they succeeded, they wanted to go further than the moon. And now people are aiming to go to Mars. People are aiming to go even beyond what we can fathom or think of today. That is a clear illustration kuti zvepanyika pano hazvigutiki. Hatikwanise kuzviguta zvepanyika panapa. Tinongoramba tichingoda. And mukuramba tichingoda kwatinenge tichiita, tinenge tichiramba tichiwedzera matambudziko, tinenge tichiramba tichiwedzera madzudzu mukati muupenyu hwedu, and madzudzu iwayo ndiwo anozopedzisira atipinza mugomba. The world today is suffering, Vadikari. So if you want to talk about encouraging others, please come, join me and let us talk. It's Thursday today and tomorrow is Friday. And vamwe vari tori kuPentecost, vamwe vari kuenda mangwana. Here in the United Kingdom, people are going to go to Quinta tomorrow, Quinta Christian Center, where they are going to be celebrating the feast of the Pentecost. Mutambo wemichero mitsva, mitambo yemichero mitsva, first fruits of the Holy Spirit. Ndo inenge iri kuitwa mangwana. People are going to Quinta Saturday, vari kuQuinta, and vachiparara musi weSunday. Hallelujah, hallelujah. Now, that the world is in trouble. Yekati munzwa pane rumbo rwekuti uri.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hanzi zadzisa chirevo chako Jesu. Zadzisa chirevo chako. Welcome, welcome, welcome those watching on YouTube, those watching on TikTok. Please feel free to request to join me to inspire someone who might need just a word of encouragement. That there is someone who right now might just need a word of encouragement from you. And wakarigarira shoko iroro. Inzwa unzwe zvinotaura Jehovha. Jehovha vanotaura kuti kana iwewe uchinge uchiziva kuti kune munhu ane dambudziko anofanira kuti achenjedzwe pamusoro pedambudziko iroro, asi iwe worega zvako kumuchenjedza nekuda kwekuti dzimwe nguva une zviri kukubata kuti usamuchenjedza. Kana dambudziko iroro rikamuwira rikatora upenyu hwake, their life and blood will be asked on you. But if you own up and say, I feel inspired by God, I feel God is telling me to warn the world, kuti tererai munzwe pasi panapa kwaitika dambudziko. I want to tell you something that happened to me the other day. I said I had a very revealing dream, and where the Holy Spirit was warning people that there is going to be an attack in a shopping mall, and the word of God said to me, share this on as many platforms as you can, so that people will be aware and also to take precautionary measures. And I shared this word with people, and some people who are in Russia, you remember there was an attack in a shopping mall in Russia, were saying to me, thank you, evangelist, your word, God gave you a message right for me. And when you shared that message, I was taking all the precautions to just not be unnecessarily in shopping malls, and it saved my life. It saved my life. If I had not shared that, God tells us, God sends prophetic words to us in so many ways. For some, it comes as dreams. For some, it comes as revelations. For some, it comes as voices. To some, it comes as just a thought. And you wonder, I don't know where this is coming from.
God will be speaking to you. Remember Samuel, when he was in the temple, he heard a voice calling him, Samuel, Samuel. And he woke up and went to Eli and said, Elder, I am here. Father, I am here. Did you call me? And Eli said, no, I didn't call you. Go back to sleep. He went to sleep again and he was called. He went to Eli and Eli said, no. He went until the third time. It rang a bell to Eli to say, no. God is calling you, Samuel. What you need to do is to say, Lord, I am here. I can hear you. Speak to me and talk to me. Tell me, what do I need to know? And you know the prophecy that Samuel was given was on Eli, the priest. Saka imwe nguva tinofunga isusu hati tinofunga kuti Mwari hawataure nesu. Woti unorota iwewe uchiudzwa na Mwari pamusoro pezvenyika, pezva prime minister, pezva president, pezva chancellor, kana kuti pezva sabhuku, pezva ishe, kana kuti whoever. And yofunga kuti inini nekudupuka kwangu kuno. Gideon, you remember the story of Gideon, when the angel came to Gideon and he was grinding his corn under or in a wine cellar, because they could not grind their corn. They could not do it in the open for the fear of Syrians and other attackers. The angel of God came to him and said, Gideon, Gideon, the mighty and brave soldier, God has chosen you. And Gideon did not believe in himself at the beginning and saying, how can you say that? I am one of the least. I come from one of the least tribes. How can that happen? And when you make that declaration to me, and we are suffering like this, you confuse me, because I don't know. Kana Mwari wariko isu tichizwa kuti Jehovah uyamukurire munyika dzose dzeruwaniko sezvawakamboita paJerusarema. But now takakomberedzwa. How can that be? Sometimes we don't believe. We don't believe because of our faith. But I want to tell you, please, when you hear the voice of God, you can tell this is the voice of God. And do not doubt in your heart and say, no, this might not be God. I'm not going. If it is word that saves somebody, word that is warning someone, it is not your word. Go with that word, tell them and say, this is what God has said through me. You take it or you leave it. That is your problem and not my problem. Ini ndaita zvamakandituma. Baba ndimi makandituma kunyengetera. Ndimi makandituma kunyengetera. Ndimi makandituma kunyengetera. Hallelujah. So vana vaMwari, ngatiuye tikurukure, tiite zvakanaka, tidzidzisane, tipe vamwe. That there might be someone who is in this moment really wanting a word that will uplift them. Vanhu vari kurarama nedepression muZimbabwe nekuti zvinhu hazvina kufara. Life is so hard. Have you ever thought of, like for an example, right now, most regions in Southern Africa, majority of Africa is struggling right now because of famine. There is hunger. Go closer to your home. What has it ever occurred to you
kuti unoona zuva richinyura but usina muriwo kumba, usina hupfu kumba. Has it ever occurred to you that there is someone right now as we are talking who is going to sleep on an empty stomach? Unonzwa kune vamwe vabereki right now vari kukurudzira vana vavo kuti vaende kunokwata kumaraini, vari kuenda kunoita hang around kumaraini, just because mumba mavo hamuna chinhu. Mai kana vatarisana nedambudziko rakadaro, baba vakanga vatarisana nedambudziko rakadaro, vari baba kana mai vane kutenda kushoma, they lose hope and they think end of life is the answer. Mukanzwa vanhu vese vakacommita suicide, mukanzwa vanhu vese who have attempted suicide, talk to them with kindness and empathy and ask them, tell me at that moment what had happened. I will tell you, they will say to you, they did not see, they could not see light at the end of the tunnel. To them, the only solution and only answer to their problem was death. If you have got a family member, a neighbor, or a friend whom you lost through suicide, be kind, be compassionate towards them. They were not a failure, they did not fail. But at that moment, at that dark moment, they could not see any other way out. And the only way out that they could see in that moment was death. People can end their own lives when they feel cornered. People can end their lives when they feel they are a failure. People will end their own lives when they feel they have become a burden to their family or to society. People will end their lives because they are so fearful and afraid that what they have done is so bad that the world will never accept them. People will end their lives when they are so embarrassed. They feel and think they've become shameful. They've become a shame for their family, to their community and everything. When they feel worthless, people will end their lives. It is not because they've failed, but people will commit suicide, will end their own lives when they seek help and help does not come. So I can see people who are here present. I'm talking about your word. By just joining, by sharing these videos, you will save a life. When somebody comes to you with a problem, don't jump into providing solutions. Don't jump into blaming. Don't jump into writing a prescription. But be prepared to listen. Be prepared to listen in confidence. Be prepared to offer your hand for steadiness and support.
Be prepared to offer your shoulder for someone to lean on. Be prepared to offer your lap for someone to lie on. Be prepared to open your hands, your arms, for a hug. Sometimes that is all someone is looking for. And you assure them, in God there is hope. In God there is hope. Akambe atanga kuti kudii iye akanga atanga achiti inoenda kuimba ya baba kuneimba ino uchene ukuru inokugadzira inzvimbo kana ndichienda kudzokerai avanhu vaona kana ndichidzoka ndikugamuchirei tigare panzvimbo inemi zvakataurwa nazvii irizwi ramambo irizwi rofadzo varai vatendi varai vaenda pakutofuwa zvakandifana mwari watokanganwa kudenga imi mose ipapo togara pautsvene kwazvo chokwadi edu irizwi chiripa navamwe vakakudaidza tetisina kusangana nevanhu vese keta kurumbidza mwari navatsvene bedu ipapo togara pautsvene. Hapana vanoshatisa, hakuchina vavengi, hakuna hombwe, hakuna vanotsvaga, hakuna vafambi. Navamwe tokudza ishewo kudenga irizwi ramadisira chatsoka apedze kudenga ndimose ipapo togara Thank you.
Yes. Regerai timbonzwa shoko raMwari kuti riri kuti kudii. Then toda kumboshare an inspiration kuti sometimes we tend to want to compete nevanhu vanoita zvakaipa. Mukatarisa Zimbabwe these days kune nyaya yashamiso here or someone iri kutsviriridza ine mudzimai akatorerwa murume kana kuti akanga ari kutorerwa murume nemukomana nemusikana akazoenda kun'anga akanopiwa mushonga, and mushonga iwoyo iye zvino unonzi ndo wakaita kuti mimba yakanga yakatakurwa nashamiso ibve, akazorwara akazosvika pakufa. And so such things ukazvitarisa hazvina kusiyana, mai ivavo havana kusiyana neHezbollah, havana kusiyana neM23, havana kusiyana nemafighting forces ari muSudan, havana kusiyana neIsrael, havana kusiyana neRussia, havana kusiyana neUkraine, havana kusiyana nematerrorists. What do I mean? Hatite makwikwi nemunhu akaipa. Nekuti kuita makwikwi nemunhu akaipa haumbofa wakatorera chakaipa mukombe. Haumbofa wakatorera chakaipa mukombe. Kumusha kwedu kune nhau inotaurwa yemupata wachidembo. Mupata wachidembo. Hanzi chidembo chakasangana netsaona. Chidembo chakasangana netsaona. Chikafira pamupata wemakomo. Panosangana makomo. Panosangana makoma. Unonzi mupata. Ndo pakafira chidembo ipapa. Nemanhuwira anoita chidembo chiri chipenyu. Nawe uchimbofungidzira kuti kana chafa chidembo ichocho chinoita sei? Chinonwisisa. Hanzi vanhu nemanhuwiro akanga akuita pamupata wakabva wauchinja nanhasi. Mupata iwoyo unonzi mupata wachidembo. Mupata wechidembo. Vanhu vanoti kuti uri kuenda nekupi, nenzira yekupiko? Ndiri kuenda nepanzira yepamupata wechidembo. But chakaitika manje ndechekuti nhoro ichinzwa kuti mupata wechidembo, mupata wakapiwa nzvimbo, yakapiwa zita rechidembo. Nhoro nekuziva kunhuhwa kunoita chidembo nekushata kwakaita chidembo, akafunga kuti no, ndinofanira kuti ndichinjise zita remupata by going kuenda kunofira pamupata wachidembo. Nhoro yakaenda ikanozurayira pamupata wechidembo. First person akasvika nepo akasvikoona nhoro yakafa, akaridza huhwi kuti hei vanhu wee, paita nhoro pano. Zvikanzi kupi? Zvikanzi kumupata wachidembo. Maraini ese akakokorodzana kuuya kuzowedzenga nhoro yakafira pamupata wachidembo. Hauna kuchinja zita. Nyaya yakanga yakutaurwa yakanga iri yekuti wakamana gore riya muchiri kurirangarira ronzi ripiri, onzi gore riya rakafira nhoro pamupata wachidembo paya pakadyiwa nyama. Nzou yakafunga kuti aiwa zvakaitwa nenhoro idiki, regera ndiite inini sanzou, ndiri muhombe. Zvechokwadi vanhu vanouchinja chete mupata wezita. Nzou yakaita zvainoita ikaenda ikanofira pamupata wachidembo.
vanhu vakatanga kusvikapo vakaona nzou yakafa, vakaridza huwi kumaraini nemabhoso, zvikanzi hewo kwaita nyama kuno, zvikanzi kupi, zvikanzi pamupata wachidembo. Muchiri kuziva pamupata wachidembo paipa kufira nhorogoro riya, pane nzou this time. Maraini yese akakokorodzana, district yese yakauya ikaita chikiki chitema-tema chekutora nyama yenzou pamupata wachidembo. Mupata wachidembo nanhasi hauna kuchinja zita kunzi mupata wenhoro, hauna kuchinja zita kuti mupata wenzou, unongonzi pamupata wachidembo. Asi pakatsakatikira nhoro, pakatsakatikira nenzou. Dzimwe mhuka dzakabva dzazochiziva zvino kuti hapana chinogona kutorera chinhu chakaipa mukurumbira. So I want to urge you, my dear brothers and my dear sisters. Sometimes we want to fight against the evil. Yet Jesus Christ in his word, he said, do not resist the evil one. Hatigoneba kuti tirwisane nechakaipa, nekuda kuti tikarwisana nechakaipa, chakaipa ndo chinokunda, isisu wekunaka ndisi tinoonekwa setakaipa. Zvakafanana nekuda kutukana nepfambi patownship. Hautukane nepfambi patownship, iwo dzako dzakati kwese. Because pfambi haina chainoluza. Inokutuka zvese nemabhurugwa nekumba nekwese kwese, and yobva ipapo yotoenda kunonwa mvura. Iwo unobva ipapo ine pfungwa dzekuda kuenda kunosungirira. Because unenge uchiti raini rese rakunyarara kuziva nezvekumabhurugwa mangu mese. Hatimbofa takarwisana nechakaipa. That's why Jesu akati, do not resist the evil one. Instead, stay quiet, stay silent, walk away. You don't lose anything by walking away. You don't lose nothing by letting go and say, you know what, it's not worth it to fight with you. Dai madzimai aya akasiyana nazvo, nhasi unopasina nyaya, zita riri kungoramba richitaurwa kunyanya kuenda mberi, harisi ren'anga, zita riri kutaurwa harisi izita rashamiso, aita chakaipa chekutora rume wani. But there is going to be damage kune ava vamwe vese ava, but havambozofa wakatorera wakaipa mukombe. You don't lose anything by walking away from an argument. You don't lose anything by walking away from a fight. You don't show kuti une simba strength by fighting. You don't show kuti unoziva strength by staying to argue. You win. You overcome a lot by walking away. Makambozviona here kuti imbozofungai makadai izvi. Kana munhu akauya kwauri achida kukushaudha zvekukushaudha zvekusvika kutsime, iwe ramba zvako wakanyarara. Chero akakuteeredza kupa achiri kushaudha achiita sei, iwe ramba zvako wakanyarara. Chichaitira ndechekuti achaenda, ende anoenda nekutsamwa kwake, anoenda nekufundumara kwake, anoenda nehasha dzake, ende ndiye anokuwara. Ndodaira kuti iwe wakazviexperience izvozvo kuti kana ukachengeta mafi ndifuwa, ukachengeta hasha mukati memwoyo wako, uchidzichengetera amangwende kuti pandichasangana nawo chete ndichatoti ndiwapedzere, ende wobva waita gore usina kusangana neni, wobva waita 3 years usina kusangana neni, iwe wakangochengeta, anenge achitsva achikuwara nehasha, anenge achikuwara nekurwadziwa, anenge achikuwara negodo, anenge achikuwara nezvese mukati memwoyo wake, ndiwe. It is you who will suffer the consequence of your resentment, your anger, and even your frustrations, and they will be walking scot-free. Chidya sadza ndichitorara ndichiita ngonono dzinodonhedza makonzo, iwe uchishaya hope, uchitadza kukotsira. It's not worth it. I'm telling you, it is not worth it to walk away. Nanhasi unonzi mupata wachidembo. I want to believe, my dear brothers and my dear sisters, we understand these things I'm talking about. The challenge comes when it comes to practicing it.
How do we put these things into practice? Ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa uri kuzviitira futi, because zvakanaka zvaunoita zvinokutera kumba nekubasa, zvinokutera chero nekudenga. Zvakaipa zvaunoita zvinokutera kumba, zvinokutera kubasa, zvinokutera zvakare nekudenga. Kwese kwaunenge uri, chakanaka chaunoita chinokutera, chakaipa chaunoita chinokutera. Saka ukaita zvakanaka wazviitira, ukaita zvakaipa unenge wazviitira futi. So we need to be very careful. We need to be very careful and mindful. Whatever we are doing, we are trying to do the good that we know. If it follows me anywhere, kwandinenge ndiri, inongoskunondiwana ndiri panzvimbo. Shoko raMwari riri kuti panapa. Deuteronomy chapter 8. Be careful to follow every command I am giving you today, so that you may live and increase and may enter and possess the land that the Lord promised on oath to your forefathers. This was God speaking to Moses. Tell the children of Israel. I am telling you today, I am not Moses. I am not Israel. I know you are not Israel. But the same message that was given to Moses by God is the same message that I'm reading today to you. Whether you are a Christian or you are an atheist, whether you are a Muslim or whether you are Hindu, whether you are whatever religion that you are, this message is very clear and straightforward, and it applies to you. It says, be careful to follow every command I am giving you today. Be careful to follow every command that you are given every day. Be careful to follow every command, not in part, not bits and pieces, but following every command. 10, 20, 30, 40, or if it is 3 commands, make sure you follow them. For you and I, Jesus Christ left a very simple and straightforward command. For you and I, the world today is talking about very simple and straightforward commands. Be loving, be kind, be forgiving, be empathic, be compassionate, be warm-hearted, and be truthful. 7. Is that too difficult, too hard? If that is too hard, then we narrow it down to everything is based on just one and simple law. Love one another. Love one another. Love your God with all your heart, with all your mind, with all your body, and all your energy and soul. That is not difficult. That is straightforward. To love one another. And how do we love one another? We love one another by making sure what I want to be done to this body, soul, mind, and this person that is called me is what I do to my neighbor. I don't see that as a big problem. I don't see that as a big problem. So simple and straightforward. And God is saying, now, when you have followed these commands, all of them, not bits and pieces, but following all of them, the first reward that you will get is you will get
life. You will get life. And when you have followed these commands, when you have followed what your father says, and handisati ndaona vana baba waka, you know, when we are talking of bringing up children, let's talk of an ideal way of bringing up children. Mwari akataura to bring up children according to the laws of God, to the statutes of God. So we believe every father and mother, they want to teach their child love and kindness at a very, very early age. We want to see amai na baba vachidzidzisa mwana rudo netsitsi kachiri tori kasvava, kachiri tori mudumbu ramai. Baba naamai vakarongeka, amai nababa vakarongeka vanotanga kudzidzisa mwana wavo tsitsi nerudo achiri mudumbu. Baba wabva kubasa, wabva kumunda kwavanga vari, vachisvika pamba pana amai vakazvitakura, vanosvika vachivamhoresa nerudo, nekuti mwana ari mudumbu anonzwa, mwana ari mudumbu anofila. Saka baba vakasvika pamba vachifara, vachisvikomhoresa amai vachifara, vachisvikohaga amai vachiti nhai masikana sei mai ari seiko zichauya ari mumu tinzwei woisa munzeve yawonzi nhai baba mwana vati iyo inhumbi inongori ne1 month pane cheke chakudzwikwa here kuti aiwa chirimo chakutonzwa, chirimo chakasikwa naMwari chatone mweya, saka chakutoziva. Mwana okura achiziva love, achiziva kindness. Mwana achiri mudumbu ramai wake achiziva forgiveness, achinzwa kuti apa baba naamai vanenge vasina kuitirana zvakanaka, vanenge vari kukakavadzana apa, kana kuti apa ako kanenge kamukoma kangu kana kahanzvadzi kangu kanenge kari kutituka apapa. But at the end ozonzwa pakutaurwa nyaya yeforgiveness, vanhu vakukumbirana ruregerero, vakutonamata baba ndiri mwana wa gogananda katadza ndinoche yemamberi kwako baba ndiregerere, baba ndiri mwana wako gananda katadza inini ndinoche semamberi kwako baba ndiregerere. Mwana ari mudumba achizvinzwa, I can tell you, mwana iyeyo amai vakunosununguka, voenda kunosunungukira pakanaka, vobatwa zvakanaka pakusununguka. Baba wemwana varipo pari kusunungukwa mwana. Zvinonakidza sei kuti baba vave the first to hold mwana achibuda muna amai. Zonzi baba batai mwana wenyu, rukuvhutirwa kupinwa, zozonzi chimisai mumaoko maamai, womisa mumaoko amai, wohagana amai nemwana nababa pamwe chete. Mwana achizvifila, achizvinzwa kuti zviya zvandainzwa ndiri mudumbu iye zvino ndaapanyika ndo zvandiri kungoona zvakare baba vangu vachiita. Tomuredza paanochemera mukaka, tichimupa mukaka nenguva, kana tichimutrena kuti aiwa haisi nguva yese yaunongochema upiwa mukaka, tichimuitira mune zvakanaka tisingamukarire, asi kuti tichimudzidzisa, takumuchinja nepi, takumuchinja mutambo. Hatiendi kungonomuti vhazhangu takangonyarara, takangofundumara, asi totoenda tonoti hei kuda waswera sei, ndiri kuona watota, ndida kuti tikuchinje mutambo wako kuti uende ugare zvakanaka. Tomuimbira hei uwe nyarara mwana, kana achichema mwana wenyachema akoma, learning all those lullabies, and we doing that. And
mwana wedu okura achiona pamusha pachigamuchirwa wayeni, achiona pamusha pachiitwa mabasa akasiyana, baba namai vanenge vachibatsirana vachiita zvese, vaning'ina nevakoma vachibatsirana. Anokura achiziva kupa, achidzidziswa kunzi uku ndo kunonzi kupa, uku ndo kunonzi kutambira. You say thank you, you say you are welcome, you go and visit others, you say no, this is the reason why we say no. Wakumudzidzisa mwana anokura achiziva aine love, aine kindness, aine forgiveness, aine empathy, aine compassion, aine warm-heartedness, anokura aine truthfulness. Mwana achiti kana akauya kwauri achiti sorry mama ndanonoka kuuya kumba, tazonakidzwa nekutamba nemashamwari, tomuti unoona zvakanaka waita zvako wanditaurira mwanangu kuti wanonoka nemashamwari. And I was worried. Tell them you were worried, because it is worrying kana mwana achinonoka kuuya kumba. Then you tell them, you know, in future just phone kana kuti try usazozviite zvakare uye kumba nekukurumbidza. Mwana anodzidza kutaura zvokwadi. Zvino tikabata tanga kumutero tukazodaiso, next time anouya achinyepa. We teach our children how to lie and why to lie, hiding the truth. Mwana akadonedza chinhu, wanzwa plate, plate arabata, aya maplate awakanga wakagadzirira mufundisi, wainzwa yadonha kukicheni. Let me tell you, baba vane mwano, amai vane mano. You hear a plate falling in the kitchen. Your concern and your worry should be first for the child, not for the plate. Saka response ya amai, response ya baba, response ya teti, response ya sister is to say, are you okay? Are you okay? Oh, yeah, I'm okay. And they'll tell you, they will own up and say, I'm sorry, mom, I just dropped one of your plates and it is broken. And you say, I heard that. As long as you are okay, that is okay. We will buy another plate. But please be careful when you are handling plates, because they are expensive. They will learn kuti uri baba vanokoshesa mwana, uri baba vanokoshesa amai, uri baba vanokoshesa hama nevavakidzani, uri baba vanokoshesa upenyu hwemunhu over material. Takanzwa vanhu vachifonerwa nevana vavo, kana kuti nemukadzi kana nemurume, abuda nemotikari, nyowani yakatengwa musi uno, nyowani foni yakuya zvonzi mama ndabondera. Mama chekutanga ndechekuti motikari iri sei? Motikari iri sei? No, upenyu hwemunhu hwakakosha. Life is important. Inzwai Jehovha vari kutaura kuti mukateerera mitemo, mukateedza mitemo yese yandinokupai, ndinoda kukuudzai kuti muchawana upenyu, life. Number 1, hanzi life is one of the rewards. Number 2, zvanzi you will also increase. You will live, or you will have life, and you will increase, or you will multiply. Mwari vari kuti kuteedza mirayiro nemitemo yavakatipa zvinoita kuti tirarame, uyezve tiwedzerwe zvatinazvo, tiwedzerwe zvatinokumbira. And hanzi you will possess the land that I promised your ancestors. Unozwa kune zvimwe zvinhu zvakapromiswa madzitateguru zvausingatozive nhasi iwe, nekuda kuti hatisina mateteguru edu anga asinganyore zvaiitwa nevaIsraeri. Waichengeta nhoroondo dzavo musoro, nawo nhoroondo yekuchengeta musoro ino expire.
But I can tell you, kune zvinhu zvakavimbiswa madzinza edu naMwari kunzi tichazviwana, kwete zvekuipa asi kuti zvikunaka. Mwari havavimbise. Promise ya God is always good. God always promises good before he promises the opposite. Both are promises. We will look into it in a minute. Anzi, muchawa neupenyu. Uyezve zvenyu zvichawanda. Uyezve zvandakavimbisa madziteteguru enyu zvekuve nemapossessions zvichazadziswa. Nenera uchinzwa shoko richinzi seek ye the kingdom, and then the rest will be added unto you. Saka mukatarisa, Mwari vari kutaura madekwana anayo kune mumwe chete wedu kuti it is how we follow the commands that Jesus Christ gave us in the New Testament, in the Testament of today, in the gospel of today, in this moment. Jesus Christ promised us, if you follow his simple and straightforward one rule and live by it in its totality, then ask anything and it shall be done. If you follow Jesus Christ's one and simple, straightforward rule, love your neighbor as yourself, he is surely and assured us to say, ask for anything and it shall be done. When you ask, and you ask in faith, and you know you have been following his one and simple rule, for sure he will fulfill it, because this is a promise that he gave. And what we know about God is that God never abandoned his promise until it is fulfilled. Israel, 440 years vari muEgypt under udzvaniriri, akataura kuti ndichakuburitsai. Moses akambofunga kuita zvechisimba, akapedzera atiza nyika kunoita asylum. Akazodzoswa naMwari kuti iye zvinezvi waakuenda manje kuchienda kunoburitsa vana vaIsraeri nepromisi yangu, kwete nesimba rako iwe. Mwari will always fulfill. But look, the converse, tikaenda kuvhesi ya19 apa tiri pavhesi 1, chapter 8 dzaDeuteronomy ipfupi, you can read it within 3 minutes. 3 minutes akatowandisa, within a couple of minutes inenge yapera. And at the end 19 to 20 inoti, if you ever forget the Lord your God and follow other gods, if you ever forget your God and follow other gods, you are not only forgetting God, but you forget God and you start following other gods. Maybe someone who just forgets God and does not follow any other god is better. Ane punishment yake yakasiyana. But apa Mwari akuti zviri nani kune anondikanganwa ogara zvake chiringori chidzoi asina mumwe Mwari waanonamata. But uyo anoti andikanganwa otanga kuteera vamwe vaMwari, I testify against you today that you will be surely destroyed. If you ever forget the Lord your God and follow other gods and worship and bow down to them, I testify against you today that you will surely be destroyed.
And I promise you, this is God's promise. And God will always fulfill his promise. For good or for worse. He fulfills it. If you abandon God and forget him and start to bow down, worshiping other gods, he will for sure destroy you. We will for sure burn in hell. He will for sure, he said, for sure I will destroy you. Ndosaka makaona Daniel, Meshach, Abednego, even wana Ezra. Pawanouya, when Ezra comes up to restore the temple of Jerusalem, Ezra akanga ari under threat. Vana vaIsrael vakanga vari under threat from Nicolaitans, from Syrians, from Greeks, from Romans, from everything. Aiti rambai Mwari wenyu tikuspei, and we will not kill you or we will murder you. Kana mukaramba muchinamata Mwari wenyu. Vana Ezra vakataura kuti kufa kana kusafa tinongoramba tichinamata Mwari nekuda kwekuti ndo zvaanofanira kuitwa. Vamwe panapa, we prostitute our marriages. We prostitute ourselves for the sake of money. School fees yemana. We prostitute ourselves. We go and commit crime for the sake of raising fees for children, for raising money yekuzadza dumbu yekudya chikafu, for raising money yekuda kunakirwa neupenyu. We go out of our way to do things that embarrass even ourselves just because we want to look good in front of others. Akamboti mwana kana akasaenda kuchikoro akagara pamba anofa ndiani? Haapfume, haaite zvakanaka ndiani? Kana vana zviri zvipo zvaJehovha, Mwari havangatiti tiende kunohurira kuti vana vedu. Kana basa richibva kuna Jehovha, hatiende kunohurira kuti tiwanise basa. And if you abandon, if you forget me and worship other gods, I shall surely destroy you. And Mwari, I will surely fulfill that promise. You will surely die. Hanzi rufu rwacho runenge rwakafanana, like the nations the Lord destroyed before you, so you will be destroyed for not obeying the Lord your God. Let us recap. Chapter 1 yati, if you obey all the commands, you shall live, you shall multiply, and you shall possess the land that I promised your forefathers. But if you neglect me, if you deny me, if you decline me, and abandon me and forget me, and worship other gods, bow down to other gods, then I will destroy you. I know people, we want to talk of spiritual destruction and physical destruction. But tida kutaura nyaya ye-physical destruction in the moment because ndo inotanga. Wana Datani na Kora pavakatadza, Adam na Eve pavakatadza, Anania na Safira pavakatadza, Moses paakatadza, akatanga kurangwa zvepasi pano. Nekuti pasi pano ndo patinogara. Tikatadza kuziva kugara pasi pano, then kudenga kwacho hatigoni kuno kugara. Mupfumi na Lazarus.
hanzi mupfumi akange aine zvese. He had everything. And yet at his gate, Lazarus would daily come to beg for food and for care. But instead, the rich man who had everything neglected him, never paid attention to him. But dogs, dzamunovenga vana vaMwari, dzamunovenga mapostori muchiti kunze kwemusha ndokunogara imbwa nevaroi. It is the dogs who were taking care of the wounds dza Lazarus. Taidziwa nepinyasha dzokunziwa navaishe, taidziwa nepinyasha dzokunziwa navaishe, taidziwa nepinyasha dzokunziwa navaishe, ngavakudzwe Ishe Jesu. Imbwa ndo dzainanzwa maronda aLazaro, dzichimachenesa, dzichimaporesa, dzichidya honye dzakanga dziri mumaronda. I want to think even birds would come and pick the flies and fleas. Even monkeys would come to pick inda dzainge dziri pana Lazaro. But the rich man did not pay attention to that. Vamudenga. Rich man akaratidzwa naMwari kuti kana uchitadza kugara nevamwe vanhu pasi, haukwanisi kuti ugare navo zvakanaka, even kana maamudenga. Ende akataurirwa kunzi kana hama dzako dziri pasi dzichitadza kuteerera shoko riri kutaurwa nevaprofita varitoripo pasi, kutaura kuno, the law of Moses is there yekuti love your neighbor. If you go kune book ya Proverbs, inotokutaurira kuti when you see your enemy hungry, feed him. When you see your enemy thirsty, give her water. When you see your enemy homeless, give her somewhere to sleep. When you see your enemy without a coat, give them your spare coat. Share what you have with the others. Endai munochema nevanochema, mugoenda kunofara nevanofara. It is there in the Bible here on earth. And if we cannot practice that and think when we are in heaven, we will beg God to differ, then it's not going to happen that way. God is going to throw it in your face, in my face, and say, if you couldn't do it down there, how do you think you're going to manage up here? The only place where there is no need for management is hell. Just go and burn. That's all we have got to do. God said he will surely destroy those people who do not follow his commands. You will die. Now dying, munoziva kune vamwe vanhu vapenyu vari kufamba nhasi uno asi vachinzi vakafa. Shoko robva rati now kana munhu mupenyu achifamba achinzi akafa, then kufa kwake kwakatokurisa. Kana chiedza chiri mamurimi chichitaurwa kunzi irima, then dima iroro rakatoshatisisa. Zviome zvipfave tinongonamata Mwari nekuti tine musha kudenga. Dina musha panyika, hatifari kuva pano, zvinofadza mweya wangu kutsvagamo, shaunouya kutsvagamo, shaunouya. Hatina musha panyika. You and I takuziva isisi kuti tiri vedenga. We are destined for eternal life.
suffering inoitika panyika pano, we should not succumb to it. Nekuda kwekuti tine upenyu hwatakatarisana nawo. Tafanana nemudzimai ane murume akaenda kumarimuka. Yerere ndochema murume wangu waenda kumarimuka. Munoiziva ngano yaThomas Mapfumo. Mudzimai kana kuti baba, mai wakaenda kumarimuka, baba wakaenda kumarimuka, asi vane chivimbo chekuti vachadzoka. Chero wanganzwe nhomba yebonde sei, vanongoti baba vachadzoka, amai vachadzoka. Zvingatore makore, asi ndine chivimbo chekuti Mwari vachatisanganisa. Mwari vachatisanganisa, and I will wait. And blessed are those who wait upon the Lord, for they shall be blessed. They shall be given wings like eagles. They shall soar up high above heaven. Like young ones, they shall be given untiring feet. They shall run without getting tired. Daniel, Meshach, and Abednego, facing death, facing persecution, they resolved, we will never worship another gods. Mamangu kunyange mune nzara, I'm not going to prostitute my body. Kunyange ndanonokerwa nekuroorwa, kune vasikana vanotanga kuti panobate panorege, panobate panorege, nekuda kuti uri kuzvikompea nevana wepanext door, uri kuzvikompea nevana wekwanhingi, kuti wakwanhingi wakaroorwa, iwo nana mai nana baba mune makunyanya kuisa pressure pavana. Kwewo nai ndakabva ndazoitwa seiko, ndichabatawo muzukuru rini, ndichazoita sei? Akati zvino it is a must kuti mubate muzukuru. Ndiani? It is done according to God's will. Vana vakuzviprostituta vakuita kunge mabhanana epamusika. Pano abatwa, pano abatwa, pano abatwa. Vakuita kunge mango maeporo epamusika. Anozopedzera azara mabruises. Akutengeswa $4 for a pound, 4 for a dollar. Nekuti ashata, yeah, we know kuti mabanana anenge ashata anogadzira banana cake rakanaka chaizvo. But rinonakawo sei cake rinogadzirwa nemabanana asina kupurisika, akangoibvawo zvakanaka. Surely, if we wait, hanzi naMwari, muchiteedza, mudzimai anoziva kuti ndakatsidza kuti iri kumberi richabatwa nemurume wangu nemukadzi wangu, kwete nani muzvi, and I will wait. Kana Mwari achitiparadzanisa zvatakati tinoparadzaniswa nerufu, so let it be. Kumira tiri pana Mwari. Mwari wedu anotimira nesu. Mwari akamira na Daniel. Mwari akamira na Josefa. Munoziva Josefa nemukadzi waPotifa. Mukadzi waPotifa zvatinoverenga briefly munana Kings, zvidiki zvishoma zvakasamaraizwa. Mukadzi waPotifa akange ari mbama. Unoziva inonzi mbama, mbarure. Anodescribe na Joseph kuti akange asina chaungashora paari. Akange akanaka zvekuti murume wese asina kubatwa pfungwa naMwari anoti dai ndambomuwana, dai ndambomutesta, kana dai ndambofamba naye zvangu mutownship one day,
ambowa wangu chete kana one day. Andozvezvakaita mukadzi waPotifa. She was immaculately beautiful, physically gorgeous, and she was just a gem. But Joseph, knowing promise yake kuna Mwari, Joseph knowing chivimbiso chake kuna Potifa, Joseph knowing status yake, akati hazvina kukodzera, kunyange ndichiziva kuti hapana anozombofa akazviziva, hazvinei nekuzikanwa. Kuzikanwa kana kusazikanwa, chinhu chakaipa chinoramba chakangoipa. Saka ina handisi kuzoita chinhu chakaipa nekuda kwekuti hachizikanwa. Asi handisi kuzoita chinhu chakaipa nekuda kwekuti chakaipa kuita, saka hachifanirwi kuitwa. Joseph's resolve, and he fought against the temptations dzemukadzi waPotifa. And he called to mutendi wanhasi. He called even kune munhu asiri mutendi, asi anongoziva kukosha kwepromise yaakaita mukati meupenyu hwake, kuti whether zvinozikanwa kana kuti hazvizikanwi, zvichabuda pachena kuti hazvizofa zvakabuda pachena, hazviitwi nekuti zvakaipa, saka hazviitwe nekuda kwekushata kwazvo. Sekunamata kwatinoita Mwari, kuti tinonamata Mwari kwete nekuda kwekuti pane zvatiri kuda kuti atiitire, asi nekuda kwekuti anofanirwa kunge achinamatwa. Daniel's resolve, Meshach and Abednego, we will worship God. Ezra and a lot of Jews who were being persecuted, we will worship God. Whether we die or we live, we die for Christ, we live for Christ. And to die is gain, and also to live is gain. So neither of the two will make us abandon God. Paul vanyora kuna vaRoma, chiko chingatiparadzanisa nerudo rwaMwari? Kufirwa here? Kwete. Kurambwa here? Kwete. Kurwarirwa here? Kwete. Inzara here? Kwete. Mafashama emvura here? Ihondo here? Ipersecution here? Kwete. Kupfuma here? Kuva nemari yakawandisa here? Kwete. Why? Nekuti chiri matiri chakakura kudarika icho chiri munyika. Therefore, we are overcomers. Kana tikakandirwa ndove pamusuwo wedu, tinopfeka overalls, totora bhara nefoshoro, totora ndove, toisa pacompost, imwe toisa mugarden mumuriwo, imwe toisa mugarden mumaruva, and maruva edu nemuriwo wedu neorchard yedu yokura, compost yedu yoibva, toisa mumunda, toita gohwo guru, kuburikidza nezvinonzi nevamwe zvakaipa. Tiri kumuitira zvakaipa. I have shared a story of a neighbor. Akanga akavenga maneighbor ake, umwe neighbor wake zvakaipa zvokuti tsvina yekatsi dzake, tsvina yembwa dzake aitora achikanda mugarden raneighbor. Neighbor wake every time pakandwa tsvina yekatsi, tsvina yembwa, aipfeka magloves ake, oinhonga, oenda onoisa mucompost yake, nekuti dog poo, cat poo is very rich in nutrients, in nitrogen and everything. So the compost was so rich that it was feeding his flower garden. And one of the days, suddenly, the poo stopped coming. The poo suddenly stopped coming, and she was wondering, what has happened? And she went to check. Knocked at the door, there was no answer. And she opened the letterbox to peep through, and she saw the old lady crumbled right at the stairs. And she dialed 999. Ambulance with the police and fire brigade came, broke the door, and they were able to find the old lady at just the right moment where she could be resuscitated. And she was taken to hospital, and she recuperated
and came back home. When she was brought back home the following day, the next door neighbor went into their garden, cut a bouquet of beautiful flowers, put them in a vase, and went to the neighbor, knocked on their door, and said, I have come with flowers. And the old lady broke down in tears. Broke down in tears. And sat ndaona tsitsi dzakadai. Tsitsi dzino deshamisa dzakandipo madzokoi nesa netsi dzidzakenda ona zvinoondapo neswa. She broke down in tears and said, after everything that I have done to you for these years, I have no words of thanking you. Number one, you are the first person to find me and you called help for me. And you are the first person to bring me a bouquet of such beautiful flowers. Tell me, why? And the neighbor with a smile said, I will tell you why. Because every time you threw poo, dog poo, over the fence into my garden, cat poo into my garden, I always picked it and put it in the compost to feed my garden of flowers. And my garden of flowers is thriving. And this is the product that I'm bringing to you today. It's your dog poo. It's your cat poo. The old lady became a very, very best friend. She learned a lesson. Sakana newe unodzidza chidzidzo. Hanzi matombo aunokandirwa. When people are throwing stones at you, if you stop and want to check out who is throwing stones at me, you won't go far. You would rather get a wheelbarrow. Any stone that is thrown at you, pick it up and put it in your wheelbarrow and go and build a good foundation for a very strong house. Go and build a good rockery to decorate your flower garden. Learn how to turn the negatives that happen in your life into positives, because it is possible, it can happen. Dambudziko redu nderekuti tinoita hasha. We want to turn our anger. But anger destroys. There is nowhere in the world where anger has solved a problem, has built anything. Today, what is destroying Gaza is anger. Today, what is destroying Ukraine is anger. Today, what is destroying Sudan is anger. Today, what is destroying DRC is anger. Today, what will destroy America is anger. What will destroy South Africa in its quest to form a government of national unity is anger. If South Africa today bury anger and say liberation and freedom means black and white, we are one people, they will build a government of national unity that will teach the world that black or white, they can together become great. America had a black president for the first time. And that put it at the top pane democracy in the world. Imi munoti varungu havafaniri kutonga muZimbabwe nekuda kuti vanga vakatidzvanirira. Idemocracy rudziyo. Kunamata rudziyo ikoko. Munhu anoimba kuti asingadi ngabude muZimbabwe. Why? Mwana waMwari. Children of God, loving, kindness, forgiveness, empathy, compassion, warm-heartedness, truthfulness, promoting universal justice,
and peace. And kana tikadaro, we will have life, we will multiply, and also what God has promised us, we shall possess the land that we are in. And possessing land, vamwe mungafunge kuti imba yekupekunova imba kana kuti pekunoita sei. Mwari vari kungotaura kuti your life will be established. God the Father, God the Son, and the Holy Spirit. Before this, it was God, the people, and the land. 3 elements: God, the people, and the land. They exist together. God, the Son, and the Holy Spirit. The 3, it has always been the same over and over and over, and it has not changed. And if you follow that, according to what God has said, and according to what I have been saying here, honestly, Wanawamari, this is not gospel to mislead you. It is gospel to uplift you. And this is the word of the Lord. And